Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Fundisi kwazai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda fundisi titungamirirei. Tine musoro wenyaya unoti une nzeve ngaanzwe. Ndo chidzidzo chatinacho vateereri, une nzeve ngaanzwe. Nezuro pataita chidzidzo takasiya taona zvatakadzidza mubhuku raDaniel. Ndo patinoda kutangira ipapo chiprofita chikuru chatakanzi tidzidze mubhuku raDaniel. Saka toda kutanga nekuerenga pana Daniel chapter 7. Pastor vachativerengera kubva verse 1 kusvika verse ya 7. Pane hope dzakaratidzwa Daniel naMwari chiri chiprofita. Teererai pastor vachiverenga. Daniel 7 verse 1 kusvika pa7. Negore rekutanga raBhereshazari mambo weBhabhironi, Dhanieri akarota hope, akaratidzwa zvimwe mumusoro make ari panhoo dzake. Akanyora zvaakarota akaudza vanhu mashoko makuru azvo. Dhanieri akataura akati, ndakaona pane zvandakaratidzwa usiku, tarirai mhepo ina dzokudenga dzakamutsa gungwa guru, mhuka huru ina dzikakwira dzichibuda mugungwa dzisina kufanana. Yokutanga yakanga yakafanana neshumba, ina mapapiro egondo. Ndikaramba ndakatarira kusvikira mapapiro ayo atavurwa, ikasimudzwa ichibva panyika, ikamiswa namakumbo maviri somunhu, ikapuwa mwoyo womunhu. Ndikaonazve imwe mhuka yechipiri yakafanana nebere, iyo yakanga yakasimudza rumwe rutivi rwayo, uye mumuromo mayo yakanga yakaruma mbabvu 3 pakati pameno ayo. Vakati kwariri, simuka upedze nyama zhinji. Shure kwaizvozvo ndakatarira ndikaona imwezve yakafanana nengwe, yakanga ina mapapiro 4 pamusana wayo akafanana neeshiri. Mhuka iyi yakanga ine misoro 4 ikapiwa simba. Shure kwaizvozvo ndakaona pane zvandakaratidzwa usiku, ndikaona mhuka yechina yaityisa nokuvhundutsa, ine simba guru kwazvo, yakanga ina meno makuru ovutare, ikapedza nokuvhuna-vhuna nokupwanya zvakanga zvasara netsoka dzayo. Iyi yakanga yakasiyana nemhuka dzose dzakaitangira, yakanga ine nyanga 10. Ndo zvakaratidzwa Daniel, akaratidzwa dziri mhuka dzaibuda mumvura, chiprofita ichi. Ndobva yekutanga Bhaibheri rikuti yaive yakaita seshumba ine mapapiro. Yechipiri hanzi yaive yakaita sebere ranga rakaruma mbabvu 3 pamuromo. Yechitatu iri sembada, yaive nemisoro 4 nemapapiro 4 pamusana. Yechi4 hanzi yaityisa, Daniel atotadza kuidescribe. But hanzi yaityisa, yaiparadza zvisingaite, asi pamusoro payo yaive ine nyanga 10.
ndo chiprofita chiri kuonekwa ichi. Muchidzidzo chatakaita nezuro vaive vachirongwa vatereri, takaona kuti kwaive kuratidzwa kweumambo hwaizotonga panyika huchiteedzana kutangira mumazuva ake iye Daniel ari kuBhabhironi. Sezvatakaona pana Daniel 2 paya, mambo paakarota hope dzechidhori chenge chakagadzirwa nesimbi dzakasiyana, ndose munyaya iri kudzokorwa pana Daniel 7 paine mhuka 4. Saka paiti shumba pastor, yobva yamirira chiapa Babylon, yobva yamirira Babylon. Poti bere rakaruma mbabvu 3 raimirira Middle Persia. Kobva kwati mbada ine misoro 4 ndo yaimirira umambo hweGreece, ndo yaimirira umambo hweGreece. Kobva kwati imwe yaityisa iyi ndo yaimirira Roman Empire, but yanzi yanga ine nyanga 10. Nyanga 10 pakudzidza kwatakaita kumashure ndo yaimirira madzima umambo unokwana 10 wakabuda pakadivide Roman Empire. Right, ngatingoita ine kukasika pastor. Umambo ihoti hutaure kuitira kuti vasina unzwa chirongwa chanezuro mubva mafambirana nesu. Saka wakati Babylon, ndobva kwauya Medo Persia, ndobva kwauya Greece, ndobva kwauya Roman Empire, ndo yakazobanzuka ikaita ndudzi 10. Pa10 idzodzo pastor pane vainzi maAnglo-Saxons, ndo Britain iriko nhasi. Right, kwoita vainzi maAlemanai. Maalemanai ndiyo Germany yatiinayo nhasi. Kwoita vainzi maBurgundians. Maburgundians ndo Switzerland. Vechi4 vainzi maFranks. MaFranks iFrance. iFrance. Kune vainzi maHeru. Maheruli akusisina. Avasisiko. Kune vainzi maLombards vechi6. MaLombards ndo Italy yatiinayo. Okay, kune vainzi maOstrogoths. MaOstrogoths akusisina. Kune vainzi maSuevi. MaSuevi ndo Portugal. Ko vainzi maVisigoths. MaVisigoths ndo Spain. Kune vainzi maVandals. MaVandals vakaparara. Ndo kubanzuka kwakaita Roman Empire ichiparara yakadaro. Saka zvatoda kuita, toda kususukidza chidzidzo ichi kuitira kuti titi fambei, toda kunotasa bhuku razvakazarurwa. Okay. Pana zvakazarurwa 13 verse 1. Pastor verengerai vateereri vedu. Zvakazarurwa 13 verse ndeya 1. Zvino ndakaona chikara chichikwira chichibva mugungwa, chiine nyanga dzine 10 nemisoro 9, napamusoro penyanga dzacho pakanga pane korona dzine 10, napamusoro pemisoro yacho mazita okumhura Mwari. Right. Chikara chiri kuonekwa iye zvinezvi kuna zvakazarurwa kuti zvitirerukire, toda kukasika taenzanisa nezvatadzidza kuna Daniel. Saka pana paonekwa chikara chiri kunzi changa chine nyanga 10. Right. Ndizvo zvoka izvi. Saka toda kudzokera kuna Daniel. Handitika tione kuti zvii zvatinodzidza kuna Daniel tokasika tabatanidza nazvakazarurwa. Okay. Handei kuna Daniel chapter 7 verse ya 3. Daniel 7 verse ya 3. Mhuka huru 4 dzikakwira dzichibva mugungwa dzisina kufanana. Idzi dzaibva mugungwa. Right. But taakudziziva pastor. Dzaiti idzo shumba, bere, mbada neimwe yaisina kujairika. Hatidzokerei kuna zvakazarurwa 13. Zvakazarurwa 13. Verengai verse 1. Verse 1. Zvino ndakaona chikara chichikwira chichibva mugungwa, chiine nyanga dzine 10 nemisoro 9, napamusoro penyanga dzacho pakanga pane korona dzine 10, pamusoro pemisoro yacho mazita okumhura Mwari. Right. Ichi chaive nemisoro mingana? Misoro 9. Nenyanga ngani? Nenyanga 10. Right. Saka vateereri zvatoda kuti tiite kuti chidzidzo chisanetse kubata kuitira kuti usazoti zviko zviri kuramba zvichitaurwa. Toda kuti mucherechedze muone kufanana kwezvinoita zvinotaurwa nazvakazarurwa nezvatadzidza kuna Daniel. Ngationei mhuka dziya pastor dzekuna Daniel timboona kuti dzese dzine misoro mingani. Shumba yekutanga yamaverenga yaive nemisoro mingani? Hapana kutaurwa namba yemisoro. Saka i1. Tinongoti 1. Ko bere riya iri? Bere toti 1 futi. 1 plus 1 ya 2. Ko mbada inge ine misoro mingani? Mbada yakanzi yaive ne 4. Saka 4 plus 2 ya 6 misoro. Ko imwe mhuka yaityisa iya? Toti 1. Yobva yaita 7. Saka tikaenda misoro yemhuka dziri kuna Daniel 7 iri kutipa misoro 7. Izvi zviri kuonekwa una zvakazarurwa chikara ichi chaine misoro 7.
hatichionai panyanga. Namba yemisoro yafanana. Namba yemisoro yafanana. Kunyanga kuna zvakazarwa pastor nemuatereri. Chikara chakaonekwa pana zvakazarwa 13 verse 1 chine nyanga 10. Right. Toda kuona kuti inyanga ngani dzinobuda kuna Daniel chapter 7. Kuzvikara zvese zviri 4. Tichienda. Shumba yanzenge ine nyanga ngani? Yanga isina nyanga. Kobere. Bere harina kutaurwa nezvenyanga ipapo. Kombada. Mbada hapana nyanga dzataurwa. Ko iya yanzi yaityisa yechi4 yange ichimirira Roman Empire yaive ne10. Saka kuna Daniel 7 total number yenyanga i10. Chikara chiri kuonekwa una zvakazarwa 13 chine nyanga 10. Ndoda kuti mungosusukidza mbichana pana zvakazarwa pastor. Verengai verse 2. Pane panotaurwa zvemhuka dzacho. Zvakazarwa 13. Verse ya 2. Chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe netsoka dzacho sedzebere nomuromo wacho somuromo weshumba. Chimira yenyu. Manzwa zvatsanangurwa ka? Hanzi chakaita sengwe. Ndiyo mbada ka. Chine tsoka sedzebere. Right. Muromo chinge weshumba. Alright. Saka zvandoda kuti vateereri vabate ndofunga vazibata. Vateereri muri kuona zviri kuita Bhaibheri. Bhaibheri riri kuedza kuti paunoverenga kuna zvakazarurwa zvisakuomere. Paunonzwanzi chikara chakaita sengwe choita tsoka sedzebere muromo seweshumba, maindi inobva yakasika kudzoka kuti zviya ndakanzwa zveshumba ripi, zvekuti shumba mbada mbere ndakazvinzwa kupi. Saka maindi yako yega inobva yatoti yes ndakazvidzidza kuna Daniel chapter 7. Saka unobva zoti ndofunga pane zvimwe zvakada kufanana zviripo. Nyanga dzafanana, misoro yafanana, mhuka dzataurwa dzada kufanana. Kureva kuti zvakazarwa ari kungoti wedwe kuti munzwisise nyayai endai munoverenga kuna Daniel 7. Saka tinobva taona ndofunga pari kutaurwa nyaya yakafanana. Amen. Tsanangurai nemamwe mashoko kuti vaone kuti sei Bhaibheri rashandisa zvakafanana. Ndofunga manyatsozitsanangura zvabuda ka? Aiwa zvanyatsobuda kuti kumenishenwa kwemhuka idzi dzakaungana panzvimbo 1 kuna zvakazarurwa. Yes. Kunokurumidza kudzosa mupfungwa dzedu kuti kwatakamboona mhuka idzi ndekupi kubva waenda kuna Daniel. Saka ichi chikara chiri kuonekwa kuna zvakazarwa pastor hanzi chaibuda mumvura. Zvinorevei? Tisati taenda kure ndoda kuti muverenge zvakazarwa 17 verse 15. Zvinorevei muchiprofita panotaurwa zvemvura? Zvakazarurwa 17 verse 15. Yes. Zvino akati kwandiri, mvura yawaona inogarwa nemhombwe ndivo vanhu navazhinji namarudzi nendimi. Saka mvura muchiprofita inomirira pane vanhu vakawanda, mandudzi akawanda vakavhengana. Pane vanhu vakawanda nharaunda iyoyo nendudzi dzavo mukuvhengana kwavo. Kureva kuti zvikara izvi zvaifamba mukati mevanhu. Musadaro munokanganisa vateereri. Musati aiwa zvaisafamba pakati pevanhu. Tichazoona kuti chikara chii. Patiri kuenda kumberi ndofunga ibva matongoerenga Daniel 7 verse 17. Okay, Daniel 7 verse 17 kuti tidudzire zvakanaka. Kuti shumba dziri kupinda pakati pevanhu. Verengerai vateereri. Daniel 7 verse ya 17. Yes. Mhuka idzi huru idzo ina ndiwo madzimambo mana achamuka panyika. Sezvatamboita zviya pataichidudzira dzairevei. Shumba, bere, mbada neyaityisa. Bhaibheri riri kuti chiprofita chaimirira makingdoms aizomuka panyika. Atatsanangura kuti Babylon, Medo-Persia, Greece, Roman Empire nekuzobanzuka kwayo. Saka kana mhuka dziri kuonekwa dzichibva mumvura, mfundisi nemuatereri, chiprofita chikuradza kuti makingdoms aimuka pane marudzi evanhu. Umambo hwanga uchimuka mukati mevanhu vakawanda. Yes, umambo huri kusimuka mukati mevanhu vakawanda. Saka taona connection iripo pastor. Ngatichimhanyai kuna zvakazarwa ye13. Verengai verse 1 kusvika pa4. Zvino ndakaona chikara chichikwira chichibva mugungwa chiine nyanga dzine 10 nemisoro 9. Napamusoro penyanga dzacho pakanga pane korona dzine 10, napamusoro pemisoro yacho mazita okumhura Mwari. Chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe, netsoka dzacho sedzebere, nomuromo wacho somuromo weshumba. Shato ikachipa simba rayo nechigaro chayo choushe namasimba makuru. Mumwe musoro wacho wakanga wakaita sowakakuvadzwa kusvikira parufu, asi vanga raifanira kuuraya rakanga rapora. Nyika yose ikashamiswa ikateera chikara. Vakanamata shato,
nokuti yakapa chikara masimba. Vakanamata chikara vachiti, ndianiko wakafanana nechikara? Ndianiko unogona kurwa nacho? Sezvatakaona muchidzidzo chanezuro vateereri, muchiona kuti zviri kutsanangurwa apa ndo nhoroondo iya yeThe Christian Church pamazuva yainge ane muzinda headquarters kuRome, kuti Satani akapinda kuburikidza nechechi. Zvaidiwa naSatani ndobva zvatanga kuitwa nechechi. Saka Bhaibheri kubva rati mumwe musoro wacho wakanga waita ronda raida kutouraya. Ndo pamakatsanangura paya zvakaitika paperiod yeThe Christian Church payange ane muzinda kuRome, kuti muna 1798 Napoleon akatuma mukuru wehondo akaenda kuRome, ndobva anosunga mukuru wechechi aiveko, ndobva aswofira kuFrance ari musungwa. Ndo pakabva paita unge masimba echechi aakumbopera. But ndoda kuti tisatanzwa kambo, muverenge kubva verse 5 to 7. Tingoona kufanana kwazvinonoita kuratidza kuti chikara chiri kuonekwa ichi kutsanangurwa kweThe Christian Church. Verse ya 5 to 7. Zvakazarurwa 13 verse ya 5. Ipapo chakapiwa muromo unotaura mashoko makuru nezvekumhura. Chikapiwa simba kuti chizviite mwedzi ina 42. Chikashamisa muromo wacho kuti chimhure Mwari nokumhura zita rake netebhenekeri yake naivo vanogara kudenga. Chikapiwa masimbavo kuti chirwe navatsvene nokuvakunda. Chikapiwa masimbavo pamusoro pamarudzi ose navanhu vose nendimi dzose nendudzi dzose. Saka ma-characteristics ari kutsanangurwa emufundisi ndo atakaona aya akaitwa nekarunyanga katakadzidza nezuro kekuna Daniel 7. Kungoratidza kuti chiri kutsanangurwa nazvakazarwa 13 inhoroondo yeThe Christian Church mumadark ages, payange ane muzinda kuRome, kumhura kwayaita Mwari, kuparadza vatsvene, kuchinjwa kwemitemo yaMwari nezvakadaro. But muna 1798 masimba echechi akabva aita unge ambopera, ndobva kwaita unge zvinonzi hakusisina The Christian Church muchimiro chayo chemadark ages. Saka ndikuona nguva dzedu pastor, ndoda timbonzwa kambo, but satanzwa kambo. Ndoda kuti muverenge vhesi ya 3 nevhesi ya 8 na 9 yazvakazarurwa 13 iyo. Zvakazarurwa 13 verse 3. Mumwe musoro wacho wakanga wakaita sowakakuvadzwa kusvikira parufu, asi vanga raifanira kuuraya rakanga rapora. Nyika yose ikashamiswa ikatevera chikara. Verse 8. Vose vanogara panyika vachachinamata, ivo vasina kunyorerwa zita ravo mubhuku yeGwayana rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Une nzeve ngaanzwe. Saka Bhaibheri riri kuti ichokwadi The Christian Church muchimiro chayo chemadark ages ine muzinda kuRome yakambopiwa ronda ndobva yaita unge yaparara. But Bhaibheri rabva rati vese vanogara panyika vachanamata chikara ichi, kuratidza kuti nyaya yacho haisati yapera. Ndobva zvanzi ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe. Ndopabva chidzidzo chedu chanhasi, ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe. Vateereri, mirai timbonzwa kambo tirambe tiri pachirongwa chedu. Tichazoonana uso na tenzi toonana, ndinodisa kumuona Jesu wakanifira. Ndichazomuona tenzi iyo miri kwedenga, tichazoonana naye. Gare gare kumusha, tichafara pamwe naye, urombo wazopera, nenzira dzaruramiswa, zvedima zvacheniswa. Ndichazomuona tenzi iyo miri kwedenga,
tichazoonana naye. Gare gare kumusha, toonana ngerufaro, kuonane kuziwa. Iye mununuri wangu, Jesu unondidisa. Ndichazomuona tenzi, iyo mili kwedenga. Tichazoonana naye. Gare gare kumusha. Tinomuchingamidza yevateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Une nzeve dzekunzwa ngaanzwe. Ngatirambei tirangaridzane neshamwari dzedu nekoka weshamwari dzedu mukati mevhiki rese rino iri, manheru mamwe nemamwe tiri muchirongwa The Second Coming of Christ. 9:30 to 10:30 manheru paTV, 9 to 10 p.m. paRadio Zimbabwe. Andimberi mufundisi nehurukuro yedu. Muchikamu chapfuura mufundisi, chikara chakaonekwa kuna zvakazarwa 13 chadescribwa chichitora zvinhu zvakawanda zvinowanikwa pamhuka dzepana Daniel 7. Right. Mwari achiitira kuti tikurumidze tazviconnect kuconnecta Daniel na Revelation. Saka zvabva zvabuda pachena kuti zvakazarwa 13 verse 1 kusvikira ku8 iri kutsanangura nhoroondo yeThe Christian Church muchimiro chayo chemadark ages, yakuita zvinopesana neshoko raMwari, vachiuraya vatsvene, vachichinja mitemo yaMwari, nekumhura zvese zvataona, nekutonga kwavakaita for 1260 years dzakapera 1798. Toda kutangira ipapo pastor. Pana zvakazarwa 13 verse ya 10 tichiuya kuno kumberi kuitira kuti tifambe nevateereri vedu tione kuti chiprofita ichi chinotisvitsa kupi. Zvakazarwa 13 verse 10. Kana munhu achitapa, uchatapwa. Kana munhu achiuraya nomunondo, unofanira kuurawa nomunondo. Ndipo panokutsungirira nokutenda kwavatsvene. Toda kuti tichiona kuti bhaibheri riri kurevei kana richiti kana munhu achiuraya nemunondo anofana kuurayiwawo nemunondo. Chii chakaitika panhoroondo yeThe Christian Church chingarehwe nevhesi iri? Saka toda kutanga taona mubhaibheri vateereri kuti munondo unorevei, ndokuti tigone kunzwisisa. Munondo munoti sword ndizvosoka. Kuti bhaibheri parinotaura zvemunondo riri kutoti pane kubayana nemapanga here. Saka pastor vachativerengera Ephesians chapter 6 verse ya 17. Vaefeso 6 verse ndeya 17. Torai ngohwani yeruponeso nemunondo wemweya, iro shoko raMwari. Saka shoko raMwari rinotorwa semunondo mukati mebhaibheri. Kuti maKristu vanorwisa nei shoko raMwari. Kana takufunga munondo wemaKristu ishoko raMwari unonzi munondo. But pane chimwe futi chinonzi munondo nebhaibheri. Mufundisi vachativerengera pana Romans 13 verse 1 to 4. Romans 13 verse 1 to 4. Varoma 13 verse ya 1. Munhu mumwe nomumwe ngaazviise pasi pamasimba makuru, nokuti hakune simba risina kubva kuna Mwari. Iwo aripo akaiswapo naMwari. Saka unoramba simba unodzivisa zvakaiswapo naMwari. Zvino ivo vanodzivisa vanozvitorera mhosva, nokuti vabati havatyisi anobata basa rakanaka, asi rakaipa. Unoda kusatya simba here? Ita zvakanaka ugorumbidzwa naro, nokuti ndiye mushumiri waMwari kwauri kuti akuitire zvakanaka. Asi kana uchiita zvakaipa, chitya,
nokuti iye haabati munondo pasina, nokuti ndiye mushumiri waMwari, mutsivi wokutsamwa kuno unoita zvakaipa. Manyatsodzwa here maverenga kuti pastor? Panapa pari kunzi vatungamiriri mukati mekurarama. Havafaniri kuti paite munhu anovashora, nekuti kuvepo kwavo vanogadzwa naMwari. Okay. Zvikanzi kana uchida kugara usingatye vatungamiriri, usaite mhosva, ita zvakanaka. Right. Vatungamiriri vanotyisa kune vanoita zvakashata. Okay. Nekuti ivo ndiwo urongwa hwaMwari hwekuranga vanenge vachiita zvakaipa. Right. Saka vanogara vaine munondo wavasingashandise mahara. Pastor vanyatsa kutsanangura, maona kuti ma-civic leaders ari kunzi vane mumwe munondo wavainawo. Kureva kuti masimba ane kuvatungamiriri ekuti kugarisana kuve zvakanaka. Vane zvombo zvavainazvo. Kuti totichi kuti mukugarisa kuti pave nekugarisana pakati pevanhu zvakanaka. Saka minondo iri kubuda iri miiri vateereri weshoko raMwari nemasimba aya ane vabati vari pakati pedu. Saka chii chakaitika 1798 pastor? Chakazoita kuti Napoleon atume army general wake kunosunga bishop kuRoma akazofira kuFrance. Chii chaitika munhoroondo yechechi? Munhoroondo yechechi zvayakaitika mufundisika nemi vateereri ndezvekuti sezvatanzwa tichitanga kuverenga chapter A, zvanzi makapinda Satani muchechi, ndiye akapa chigaro chake kuchechi. Saka muchechi makatanga kuitwa zvinhu zvisingafaniri kuitwa nechechi. Right. Chimwe chinhu chakaitika muchechi kuita munyaya dzekunamata nezvematongerwo enyika. Yenge yakuita zvese iri chechi. Saka chechi yakasvika pakuti yanga isingangoshungurudzi nhengo chete dzekuchechi, asi yaishungurudza chero madzimambo, because yairwisana nemadzimambo nekunetsana navo. Saka paperiodi yese iyoyi 1260 years chechi yainetsana nevanhu, maordinary citizens, ichinetsana futi nedzihurumende nevatungamiri venyika dzakasiyana siyana. Saka izvi zvaigara zvichishungurudza madzimambo zvokuti vakanzwa shungu. Ndozvakazosaka Napoleon wokufrance manje aite rebel against the church. Anditika chechi yenge yabatana nezvematongerwo enyika, paiurayiwa vatsvene paya kana zvemumadhaki eji zviya, simba rehurumende ndo raitoshandiswa kunovhima vanhu, nekuti pakuita kunge chinhu one. Saka ndo pari kunzi nebhaibheri manje maitiro aiita chechi aya patakasvika mugore ra1798. Simba redzihurumende unova munondo wamaverenga we ndo wakashandiswa naNapoleon kunosunga mukuru wechechi kuRome. Anoshandisa minondo miviri. Kuti iye aisishandisa munondo iwoyo wokutuma dzihurumende kunovhima vatsvene vaMwari vachiurayiwa. Saka zvaaisita ndo zvaakaitirwawo. Napoleon ndobva ashandisawo simba iroro ravo sevatungamiri venyika kunosunga mukuru wechechi kuRome, ndobva asikofira mujeri kuFrance. Saka bhaibheri rabva rati anoshandisa munondo achashandisirwawo, kuratidza kuti isimba renyika rakashandiswa pachinhu ichocho. But panguva imwe cheteyo vateereri, chiprofita ichi hachigumirepo, nekuti chatotiti ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe, nekuti vese vanogara panyika vachanamata futi chikara ichi, kureva the Christian Church muchimiro chayo chemadark ages. Vanhu vanozonamata sei Christian Church muchimiro chemadark ages? Saka chiprofita chazvakazarwa manje chinoenderera mberi. Pavhesi 11 chii chinoitika 1798 around nguva iyoyo? Zvakazarwa 13 verse 11. Zvino ndakaona chimwe chikara chichikwira chichibva panyika, chakanga chiine nyanga mbiri segwayana, chikataura seshato. Johana ari kuramba achiratidzwa. Vateereri, ndoda kuti pastor vakupindurei, ndoda kuona kuti tiri kufamba tese here. Chikara muchiprofita chinorevei? A beast. Pastor pindurai. Chinoreva umambo. Saka paverengwa napastor panzi, zvino ndakaona chimwe chikara chichikwira chichibva panyika. Zvazviri kutora ndezvekuti Johani airatidzwa umwe umambo huchisimuka munguva imwe chete yakaita kunge nhoroondo yeChristian Church yaparara.
Johani ari kuradzwa umwe umambo uchisimuka uchibva panyika. Saka apa ngatimhanyei pastor. Umambo hwe-the Christian Church takauona uchisimuka uchibva kumvura mugungwa kureya pane vanhu vakawanda, ende takabva taona kuti kwaive kuEurope kwaiitika nyaya iyi. But paakuonekwa humwe umambo huri kusimuka uchibva panyika, kuedza kuti kudii Bhaibheri riri kuti huri kubva kwakaoma kusina mvura, kureva kuti kana mvura ichireva ndudzi dzevanhu dzakawanda dzakavhengana, kureva kuti umambo hwakaumbika kusina vanhu vakawanda. Ndizvozvo. Saka panapa Johani ari kuradzwa umwe umambo hwakasimuka, but ngatichiregei kuutarisira kwaive nevanhu vakawanda kuEurope, kwatoo kune imwe eriyawo. Zvikanzi pahwaisimuka hwaive nenyanga mbiri segwayana. Toda kuona kuti nyanga chii pastor? Nyanga, endai kuna Daniel chapter 7 verse 23 na 24. Daniel 7 verse 23. Akati mhuka yechina uchava ushe hwechina panyika, uchasiyana noumwe ushe hwose, uchapedza nyika yose nokupwanya nokuputsanya. Kana dziri nyanga dzine 10, paushe uhwu pachamuka madzimambo ane 10, asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana navamwe vokutanga, uchakunda madzimambo 3. Saka nyanga dziri kunzi madzimambo kureva kuti ushe. Handitika sezviri kutaura kunzi Roman Empire paikaita nyanga 10, zviri kunzi Roman Empire yakaparara ikatipa 10 nations. Umambo nyanga. Right. Saka tauda kuona manje apa Johani ari kuratidzwa chikara umambo huri kusimuka uchibva panyika kusina vanhu vakawanda, ndizvozvo, asi huine nyanga segwayana. Nyanga idzi dziri paumambo toda kuona kumwe kwatinogona kuona zvakada kudaro kuti nyanga dzichiwanikwa padziri mbiri pana Daniel 8 pastor verse 3 nevhesi ya20. Daniel 8 vhesi ya3 nevhesi ya20. Ndikarinzira meso angu ndikatarira, ndikaona gondobwe rimire pamberi porwizi riine nyanga mbiri. Nyanga mbiri dzakanga dzakareba, asi rumwe rwakanga rwakapfuura rumwe nokureba. Rwakanga rwakareba ndirwo rwakabuda shure. Verse 20. Gondobwe rawakaona rakanga riine nyanga mbiri, ndiwo madzimambo avaMedhia navaPezhia. Saka nyanga mbiri kana dziri paushe humwe chete, kungoratidza umambo huviri huri kubatana huchigadzira ushe ihwohwo. SeMedo Persia yaiti maMed nevaPezhia woita umambo 1. Saka Johani ari kuradzwa umambo hunoita kunge huri kugadzirwa nezvinhu zviviri, asi huri kusimuka kusina vanhu vakawanda, asi huchisimuka kumakore ari padhuze nana 1798. Inini pastor pandaiongorora makingdoms akatanga nguva iyi, pana akati wandei andakaona, but panapa pari kunzi uhwa hwakaita kunge segwayana. Gwayana chii pastor? Gwayana ndiJesu. Ndijesu. Saka zviri kunzi zviri kunzi pane umambo pakutanga kwahwo hwairatidza kufanana naKristu. Hwairatidza kufanana naKristu. Uine chiKristu mukati. Saka ukaenda munhoroondo vateereri uchitsvaga ekingdom kana ushe hwakasimuka around kuma 1790 huine kakuratidza kaukristu huchitangira kusina vanhu vakawanda. Ini ndakaona huiri. Ndakaona umambo hweAmerica nehweAustralia. Chindibatsirai kuchuza apa pastor. Unga qualify kunzi waita unge une kaukristu, asi umambo hwakasimuka around makore atatauraya kune hweAustralia nehweAmerica. HweAustralia hunoramba kunofanana naJesu. Ndechekuti vanodzidza vanoti mavambire akaita Australia, vanhu vaiti kana vaita dzimhosva kuEurope vopiwa PI, vodzingwa kubanwa kuEurope. Saka vaiiswa mungarava, votakurwa vonosiiwa kuAustralia saana mudzingwa. Vanhu vasi kutodiwa. Saka tingati vanhu vakadaro vakafanana naKristu. Vakafanana naKristu. Hazvina kufanana. Saka America manje yakatanga sei? Americawo kuumbwa kwayo yakaumbwa kana muchienda munhoroondo nevainzi maPilgrim Fathers. Ndokuti kudii Pilgrim Fathers? Vanhu vaitiza kushungurudzwa kwavaitwa nechechi kuEurope.
Alright. Saka pavakasvika kuAmerica vakati handei tinotsvaga kwatinonamata takasungunuka. Saka chavaitizira kushungurudzwa nechechi. Vachitsvaga kwavanonamata vachiteedzera sezvinodiwa naMwari pasina anovafurufusha. Toda kutenda. Mukatasa munhoroondo vateereri America zveshuwa vari kunzi maPilgrim Fathers avo 1776 ndo pavakazvideclare independent. But pane chinhu chavakaita pastor chinoburitsa nyanga mbiri dzataona dziya idzi. Kushungurudzwa kwamataura uko kwavaitwa kuEurope vachiurayiwa. Ndofunga taona kuti kwaikonzerwa nei? Kwaikonzerwa kuti chechi yenge yapindira mune zvematongerwo enyika. Saka chechi yaishandisa simba renyika kupesecuta vatsvene vaMwari munyaya dzekunamata. Saka maPilgrim Fathers apa vakasvika vachitanga umambo hweAmerica. Pamabumbiro avo zvinyorwa zvemunyika. Chimwe chinhu chavakakoshesa pasi ndoda kuti muise muchishona. Vane mutsara uri pamabumbiro avo unoti unoti Congress shall make no law respecting the establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof. Kuti hurumende haifaniri kuzodzika mitemo inopindira munyaya dzekunamata, kurambidza kana kubvumira zvine chekuita nekunamata. Ndizvo chaizvo. Saka ndo chimwe chinhu chikuru chakanoumba America. Saka zvinorevei izvi pastor? Zvinonoreva kuti panyaya dzekunamata munhu aifanira kunamata sezvaari kunzwisisa pasina kumanikidzwa kana kunzi ita so. Kana aakusvikawo pakugarisana nevanhu ogarisana nevanhu mune zvakanaka. Saka mirayiro yehurumende iri kutarisa kugarisana nevanhu. Yes. Asi pakunamata wakasununguka. Saka sevanhu vanga vatiza kuEurope vachimanikidzwa vachiti isa hatisi kuda zviri kuitwa. Matangira America yakaumbwa nezvinhu tu mozvisa futi mushona zvainzi Protestantism. Ndiwo zvitendero zvese zvaitiza kubva chechi yaivashungurudza muChristian chechi yaivashungurudza very good. No Protestantism neRepublicanism. Toti ava ndove zvematongerwo enyika. Sei zvinhu zviri kunzi zvine utsvene kuti Republicanism nezvechechi zvimire parutivi zvisingakanganisane zvinonobuda papi kuti zvinofana kuramba zviri tu kudaro. Endai pana Matthew. Timhanye mufundisi, verengai munzwe pana Matthew 22 verse 21. Matthew 22 verse 21. Verse ya 21. Yes. Vakati kwaari zvaKesari. Akati kwavari naizvozvo ipai Kesari zvaKesari naMwari zvaMwari. Saka mukurarama kwevanhu matangira akaita America ndo zvinhu tu zvaiumba kuti kana kwakunamata munhu ngarege kurovererwa. Ngaanamate kuna Mwari akasununguka. Kana amaduties emunhu mukugarisana nevamwe whether paroda kubhadharwa tax uchiteedzera mitemo yenyika teedzera zvakadaro. NdiJesu ari kutotaura kuti zvinhu tu izvozvo zviriko ende ngazvirespectwe. Zvinobva papi zvinhu izvi? Endai pana Mateo 22 verse 34 to 40. Tibva tambonzwa kambo. Mateo 22 verse 34 to 40. VaFarisi vakati vachinzwa kuti wapwisa vaSadhusi vakaungana pamwe chete. Mumwe wavo mududziri womurayiro akamubvunza achimuidza akati, mudzidzisi, murayiro mukuru pamurayiro ndoupiko? Akati kwaari, ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose, nomweya wako wose, nokufunga kwako kwose. Ndiwo murayiro mukuru nowokutanga. Wechipiri unofanana nawo ndeuyu, idawo kwako sezvaunozvida iwe. Murayiro wose navaprofita zvakabatanidzwa pamirayiro miviri iyi. Toda kuzoscopa taura kana tambonzwa kambo. Rambai muri pachirongo ateerere. Vese vakaponeswa vaungana kuti vashandire mponesi vabude munyika kunotsvakawo varasiki vapindewo muruponeso fambai nekudedzera imi mumaboko muta
Jesu Kristu anotituma kubasa. Pasare vangeli rinotinanza, rinogadzirisa zvimiro, vanoramba kushandira mumunda waJehovha, vanorwisa zano raMwari. Fambai nekupedzera rini mumakomo mutatoke muwai. Fambai nekupedzera rini Jesu Kristu anotituma kubasa. Tichapiwa korona kokudenga, kana tikaunza misumbu. Simukai muyende kunoshandira Jehova, tikofara tava kukowa. Fambai nekupedzera rini mumakomo mutatoke muwai. Fambai nekupedzera rini Jesu Kristu anotituma kubasa. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi muhurukuro yedu. Ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe. Mfundisi. Right. America kusimuka kwayakaita nekuongorora kwatiri kuita chiprofita ichi, nyanga mbiri dzayaive nadzo dzatati Protestantism neRepublicanism, kusiyana dziri kunzi dzaive like Christ, segwayana. Ukristu uri papi? Ndapedzisira pastor tavati vaverenge kuna Matthew 22 verse 34 to 40. Paya pabvunzwa Jesu unzi murayiro mukuru ndeupi? Ndobva ati kune mirayiro miri, wekuda Mwari newekuda vamwe vako. Zvikanzi pamirayiro 2 ndo panosendama mitemo yese ine 10. Sei Jesu akaiseparata into 2? Airatidza kuti mitemo 4 yekutanga ine chekuita neukama hwemunhu naMwari. Mitemo 6 yekupedzisira ine chekuita neukama hwemunhu nemunhu. Saka zvakaitwa naAmerica mukutanga kwayo yaingokopa kubva pama10 commandments, kuti kana munhu akunamata Mwari siyai anamata akasununguka pasina kumanikidzana. Asi semunhu iye ngaarespectewo mitemo 6 yekupedzisira kuti agarisane nevanhu. Saka ndo zvaiva America, yaitoti nyaya dzekunamata hatidi kuti Congress ndo vatungamiri vehurumende kuAmerica vawanikwe vachigara dare rekugadzira mitemo kuti vanhu ngavanamate so, because ndo zvavanga vatiza kuEurope. Saka isusu toda kuti tichiona kuti ndo zvakaramba zviri America here. Chiprofita chiri kuramba chichikondinya. Taona kutanga kwacho. Dzokororai zvakazarwa 13 verse 11 na 12. Zvakazarwa 13 verse 11. Yes. Zvino ndakaona chimwe chikara chichikwira chichibva panyika, chakanga chiine nyanga mbiri segwayana, chikataura seshato. Chinobata namasimba ose echikara chokutanga pamberi pacho. Chinomanikidza nyika navagere mukati mayo kuti vanamate chikara chokutanga, chiya chakapora ronda, chakapora vanga rokuuraya racho. Muri kuona kuchinja kwazoita nhoroondo yeBhaibheri. America yatanga ine nyanga mbiri dzataona, separation of state from church. Yatanga zvakanaka, iri kunzi yakataura seshato. Shato chimfundisi? Shato ndiye Satani. Ndi Satani. Kuratidza kuti chimiro chaye chakanochinja. But batsirai vateereri kuti hatisi kure amaAmericans. Kana zvichinzi America havasi ma-individuals kuti unogona kuti ningi naningi, asi pari kutaura urongwa hwacho system yacho, governance yayo. Saka iri kunzi yakachitaura seshato kuri aSatani, kuratidza kuti hazvisina kumira mushe. Bhaibheri ndobva yati ndokusvika pakumanikidza vanhu kuti vanamate chikara chiya chekumboita vanga. Saka muri kuona zvikuitika panapa. Vhesi rasiya ratiudza kuti vanogara panyika vachanamata chikara chipi chacho,
the Christian church muchimiro chayo yaane muzinda kuRome. kurava kuti vachateedzera urongwa hwechechi iyo vachateedzera. Saka bhaibheri zvaraita apa pastor nemuvateereri ruda kutiratidza kuti vanhu vachazosvika pakuteedzera urongwa hwethe Christian church mumazuva ayo ine muzinda kuRome hawo. Ndobva yati allright, mirai tikuratidzei mafambiro enyaya. Saka ndobva taratidzwa America ichitanga, ndobva taakuradzwa America yashanduka, yakutoita zvaingoitwa nethe Christian church mumazuva emadark ages. Muri kuona zviri kuitika. America ndo iri kusviko batsira vanhu kuvaendesa kuya futi kwavakambobva yamboita kunge no paita rescue iri kunodzosera vanhu futi ikoko. Tinoda kuti tione kuti zvinoitika sei. Ndoda kuti ndione kuti tiri kufamba tese iri pastor. Chaikonzera kutambudzwa kwevanhu kuEurope chii pastor? Vanhu kuti vapersecutwe nechechi vainamata zvakanga zvisingadiwe nechechi yanga yatsauka iyi. Right. Saka chechi yaive nemasoja. Saka chechi yanga yaitove nemasoja. Right. Ende iine masimba munyaya dzezvematongerwo enyika. Ichiudza madzimambo zvekuita. Saka kureva kuti chimiro ichocho kuti chidzoke, ndofunga pane zvichaitwa naAmerica. Okay. Zvatoda kuti tione. Saka manzwa chidzidzo chiri kuti ane nzeve dzekunzwa nganzwe, because bhaibheri rikutoratidza ndokuri kudzokera nyika. Ikoko kumazuva aya anenge kumadark ages. Saka toda kuti tione chinhu ichi pastor pana John 18:36 kuti kana chaitambudza vanhu iri nyaya yekuti zvechinamato nenyika zvabatana, Jesu anopatsanura sei zvinhu izvi? John 18:36. John 18:36. 36. Jesu akapindura akati, ushe hwangu hauzi hwenyika inoi. Dai ushe hwangu hwaiva hwenyika ino, varanda vangu vangadai vairwa kuti ndirege kuiswa kuvaJudha. Asi zvino ushe hwangu hauzi hwapano. Jesu ari kupatsanura nyaya yekunamata achibvisa from state. Zvematongerwo enyika. Ari kubvunzwa naPirato. Pirato akafunga kuti musungwa auiswa uyu munhu angaida kukudubura hurumende iripo. Ndobva anzi uri mambo here iwe? Achibvunzwa naPirato. Zvikanzi aiwa wakuru, kwamuri kutyira ndiri kukuziva. Ushe hwangu hausi hwenyika ino, gadzikanai henyu. Musafunga kuti ndoda kukudubura utungamiri hwenyu. Dai hwaive hwenyika ino, varanda vangu vairwisa. Ari kuedza kureva kuti vadzidzi vangu vangadai vari kutorwisa kuti ndiende, but hwangu hunoitwa neimwe way isingarwiswe nemaweapons. Verengai semunyaya pana Matthew 26 verse 51 to 52. Matthew 26 verse 51 to 52. Matthew 26 verse 51. Zvinotarira mumwe wavaiva naJesu akatambanudza ruoko rwake, akavhomora munondo wake, akatema muranda womuprista mukuru, akagura nzeve yake. Zvino Jesu akati kwaari, dzosera munondo wako mumuhara wawo, nokuti vose vanobata munondo vachafa nemunondo. Inzeve yenge yachekwa naPita yemwe muranda, handiti yatodonha pasi. Ndobva Jesu ainonga kwakuidzosera. Zvikanzi Pita uri kukanganisa, kuno kwatidaro kushandisa munondo zvawaita izvi. Jesu aida kuedza kureva kuti kunyaya dzekunamata hakuna zvinenge zveforce. Verengai futi pana Luke, ndaona muda kutaura. Verengai pana Luke 9. Luke chapter 9 verse 54 to 56. Luke 9 verse 54. Vadzidzi vake Jakobho naJohani vakati vachizviona vakati, Ishe, munoda kuti titi moto uburuke kudenga uvaparadze here? Asi iye akatendeuka akavarayira. Ipapo vakaenda kuno mumwe musha. Vaipinda muguta reSamaria. Saka kwakaenda mamessengers aiudza vanhu kuti gadzirirai mudzidzisi ari kuuya. Saka vanhu vemaSamaritans vanoita hanya nazvo. Saka zvakabhohwa James naJohn kuti vanhu vanotamba nemukuru wedu havambozoti munhu mukuru stereki. Saka vanga vakukumbira Jesu zvikanzi, Ishe, tenderai moto uburuke kudenga uvapise vese village yese. Saka naJesu aiwa, mweya uri mamuri hauziriwo. Atidaro kuchechi. Saka Jesu ari kuedza kuisa pachena kuti kuchechi hakuitwe zveforce. But ndo zvaiitwa nethe Christian church mumadark ages. Asiri kutenderana neurongwa hwayo, vaibva vauraya. Saka panapa Jesu ari kuisa pachena kuti weduwe kuti zvive zvakanaka panyika, zvechechi ngazvimire zvega.
zvenyika zvomira papi zvega zvakesari kwa kesari zvekwamwari kwamwari. Panoida kubvunzai pasi ndepekuti saka zvinotoita sei nevanhu vanenge vasiri kuwirirana nedzidziso yaMwari? Because vakomana vakasvika kuita hasha kuti ngavapiswe ka. Because munoona kuti chipasta pane pekuti tiri muno mustudio tine tiri nyatsoriwo convinced sezvinoreva shoko raMwari kuti munhu kana afa hana chaanoziya. Kuramba munhu achienda kumasvikiro nanatsika mutanda nekuvaprofita venhema inhema dzega dzega hazvisiri izvo zvinodiwa naMwari. Togona kuzvidzidzisa, ndikati kuzvidzidzisa iwo bhaibheri rinogara richizvidzidzisa rozvidzidzisa, but muchiona kuti kunowo mwanuka still zvichidzidziswa kudaroka anoramba achidedza n'anga vachinobvunzira vachidaro n'anga dzichidedzwa mumisha. Saka pakadaro pamwe pacho hapasvike here pakubhohwa pekuti uti vanhu ava varohwe, panoitwa sei pasi? Chero zvakushungurudza unofanira kutonamata nekuwedzera kuramba uchingogombedzera. Ndo zvatiri kudzidza mushoko raMwari. Hapaitwe zveforce. Ona maakutotsvaga shama haisiri nyaya yekunamata. Haisisiri nyaya yekunamata. Saka chiri kubuda vatendi ndechekuti chimiro kuri kuenda nyika kuri kunoratidza kuti izvi zviri kudzidziswa naJesu izvi zvichachinjwa, pachaita kumanikidzana. Zvakuitwa naAmerica ichitungamira urongwa hwacho. Ameno kuti mviro dzacho hadzisi dziri kuita kunge dziri kutooneka here pasi? Pakudzidza kwatakaita nekuti muna zvakazarurwa 13 munonzi America ichabatsira kugadzira mufananidzo wechikara. Yes. Saka ndo chidzidzo chiriko mangwana ichocho chekuti taura yenyu muchidimbu but ndo chidzidzo chiriko mangwana image of the beast. Yes. Saka mufananidzo uyu mukujeka kwazvo unoumbika kana zvitenderi zvese zvabatana zvochizonotsvaga masimba ezvematongerwo enyika kuAmerica. Saka asi mviro dzacho dzaakutooneka iyezve mubatanidzwa wemachechi uri kuitika. Handitika maybe zvandoda tiite zvinezvi kuti nyaya yacho ijeke mangwana tichaisusukidza. Jesu paaida kuti tizive zvemazuva ano ekupedzisira maona taona nhoroondo yeChristian Church 1798 ichipiwa ronda raifana kuuraya, ndobva taona America ichisimuka zvakanaka, but America yonzi ichadzosera vanhu kuti vateerere the Christian Church. Muri kuona nhoroondo yesei? Jesu paaida kuti tizive chiprofita ichi ane maitiro akaita. Aizviziva kuti tikangonotanga kuerenga bhuku razvakazarurwa rinotiomera. Verengai munzwe pana Mateo 24 verse 15 advice yaakatipa ipapo. Mateo 24:15. Yes. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yokuparadza yakarevwa nomuprofita Dhanieri imire panzvimbo tsvene, unorava ngaacherechedze. Saka Jesu paakataura kuna Matthew 24 panotaurwa zviratidzo zvekuguma kwenyika zvakawanda, but akati maKristu avo vari serious. Kana muchida kunyatsoziva kuti zvichafamba sei, endai munoverenga bhuku raDhanieri. Anoona kureruka kwazvaita patatanga chirongo ateerere kuti pataverenga chikara chekuna zvakazarwa patachienzanisa nezviri kuna Dhanieri maona kuti zvabva zvati zvaita izi. Saka kuti tinzwisise futi nyaya kuti ichaitwa nemutoo upi yekumanikidza futi vani. Zvanzi naJesu tsvagai mubhuku raDhanieri. Saka ngatimbomanyai kuna Dhanieri 6. Kuna Dhanieri. Verse ya 6 to 9. Pane zvinoitikapo zvinogona kutipa sample yekuratidza kuti kakumanikidza aka kachadzoka sei. Daniel 6 verse ya 6 kusvika pana 9. Ipapo vakuru ava namachinda vakaunganira kuna mambo vari vazhinji vakati kwaari, Mambo Dhariasi, raramai nokusingaperi. Vakuru vose voushe navarayiri namachinda namakurukota namadzishe vakarangana kuti mambo aite murayiro nokutema chirevo chakasimba kuti ani nani unokumbira chinhu kuna mwari upi noupi kana munhu upi noupi namazuva ana 30, asi kwamuri imi mambo awisirwa mugomba reshumba. Zvino chitemai chirevo imi mambo, muise zita renyu parunyoro kuti chirege kuzoshandurwa nomurayiro wavaMedhia navaPezhia usingashandurwi. Naizvozvo mambo Dhariasi akaisa zita rake parunyoro nechirevo. Daniel chazoitwa taiswe mugomba reshumba pakabatanidzwa zvestate nenyaya yekunamata. Religion and state. Vaona kuti Daniel tamushayira mhosva. Vakatoti zvatingatoita handei kumasimba enyika, tokumbira masimba enyika
aise mutemo nechekuita nekunamata. Vanongoenda offside tobva tamubata Daniel. Yeti kutanga kuAmerica pastor ndo zvinhu zvayaitoti Congress haifane kugadza mutemo unechekuita nekunamata kana kurambidza. Ende Jesu pataverenga ndima idzi aramba achitsimbidza kuti wedwe zvakesari kwazvo zvekunamata kwazvo. Saka muna Daniel munotipa example yekuti zvichaitika sei kuna zvakazara, nekuti Jesu ndiye ati kana muda kunzwisa verengai Daniel. Saka vese vawirirana ndobva vanokumbira mambo kuti itai mutemo uyu. Ani mazvona mambo ndobva asaina. Saka isembo vatereri yekuri kuenda nyika kuti zvichaitika mubatanidzwa wezvitendero zvese wawirirana uchaenda wonokumbira masimba yeAmerica kuti pagadzwe mutemo une chekuita nekunamata. Saka kana padaro manje muri kuona kuti zvinoreruka kuitika kwazvo. Maona kuitika kwazvo ka. Saka ndokuri kunzi ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe. Kuitira kuti muone kuri kuenda nyika. Ndoda kuti muerenge, ndikuona nguva dzedu dzafamba pastor. Pana John 16 verse 1 to 4. Zvinhu izvi ndakakuudzai kuti murege kugumburwa. Vachakubudisai mumasinagoge, asi nguva inosvika mumwe nomumwe wakakuvurayai uchati unobatira Mwari basa. Zvinhu izvi vachaita nokuti havana kuziva Baba kana ini. Asi ndakakuudzai izvi kuti kana nguva yazvo yasvika mugozvirangarira kuti ndakakuudzai. Handina kukuudzai izvi kubva pakutanga nokuti ndaiva nemi. Ndijesu ari kuudza vadzidzi zvikanzi ichasvika time yekutoti vamwe vatendi vanenge vaitosvika pakutambudza nekuuraya vamwe vatendi. Pfungwa iri yekufunga kuti vari kutozviitira Mwari. Anongona zvandikutaura ka. Vanenge vaitofunga kuti tiri kusevha Mwari. Ibasa raMwari ratiri kuita. Ibasa raMwari ratiri kuita. Saka tiri kuti ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe kuti pachaitika nyaya iyi yekuti mubatanidzwa uchakumbira masimba kuhurumende yeAmerica kuti padzikwe mitemo ine chekuita nekunamata. Ndo pari kubva panzi ngatizivei zviri kumberi. Ndoda kuti muone vaiudzwa apa naJesu vadzidzi vaJesu. Onai zvakazoitika kumudzidzi waJesu wekutanga akaurayiwa. Pana Mabasa 12 vesi ya 1 kusvikira pa vesi ya 3. Zvino nenguva inenge iyoyo mambo Herodhi akatambanudza maoko ake kuti atambudze vamwe vekereke. Akauraya Jakobho mukuru waJohani nomunondo. Zvino wakati achiona kuti zvafadza vaJudha, ndokupfuura akabata Petrowo. Aiva mazuva ezvingwa zvisine mbiriso. Saka muri kuona here kuti vaJudha vaive vanonamata but vakatofarira kuti Johani adimburwa musoro. Saka ndo chimiro chiri kunoratidzwa kuri kuenda nyika yedu kuti pachatoita kuti pavatendi pachatoita vanotofunga kuti vari kubatira Mwari asi zvichikonzera kupesekutwa kwevatsvene. Dzokororai vhesi ya 9. Vhesi ya 9 pana zvakazarurwa. Zvakazarurwa 13. Itangirai 8 to 9 tuoneke vatere. Vanogara panyika vachachinamata. Ivo vasina kunyorerwa zita ravo mubhuku yeGwayana rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Une nzeve ngaanzwe. Ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe. Chimiro chaive the Christian Church muMark Ages yaane muzinda kuRome chakaita unge chambopera 1798. America ndobva yasimuka. Chiprofita chaisa pachena. America ndo ichashandisirwa masimba ayo yakumbirwa nezvitendero pazvinenge zvabatana kuti vadzike mutemo une chekuita nekunamata. Ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe. Mwari vave nemi. Kana pangaita mibvunzo kune vangada kutaura nesu, torai namba idzi 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari ave nemi. Tisangane muchikamu chinotevera. Soko rakanaka kunesu vafambi apo tinoenda pasipo asi muponesi achazouyazve kutonga umambo wakewo ariku uya nekukasika Jesu
ari kudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Makuwa ekare apo vanorara vafambi vakafa na Kristu vachazarurwazve vanhu vanomuka vachapona pamwe na Jesu ari kuuya nekukasika Jesu ari kudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Tichasangana kumusha wekudenga tichaimba nekuponeswa vaponesi vachabva pasi rese vanamate mambo wedenga ari kuuya nekukasika Jesu ari kudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Haleluya, amenize haleluya, nekudawira tichasvika namatasimbira kufaradakara topfeka mbiri yekudenga ari kuuya nekukasika Jesu ari kudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Haleluya, amenize haleluya, nekudawira tichasvika namatasimbira kufaradakara topfeka mbiri yekudenga ari kuuya nekukasika Jesu ari kudzoka nevafambi vake vachazotorwa